Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi nonhatu mwedzi uno hwakukadzi maMP oCCC arita kukaisirana mhanduwe hehe pakanyangariwa yakuita kunge nyoka inoruma yava kungonakurirana ipapa. Wamwe wagonzi waenda kumusangano uya watagokunyepa ongori kureketa kuti wari kutsigira zviri kudiwa namunangarwa zvokuita 2030 ipapa kwai wakaenda wanosvika 63 pachirungu. Wamwe ndo wakaramba wakapa zvikonzero, wamwe wakandoramba kuenda. Ndikaiti goona kuti zvinopera sei nekuti pakanyangariwa kureketa kuno zviri kutoita kuti vanhu wamwe wadokerera wari kutotanika pachena mazita omaMP akaenda mazita yawo nomanhamba omafoni hoho imi pakanyangara kani pakanyangara. Rekai tigoona ipapa wanenge wata kukwana nokuvhunziwa nevanhu kuti ko chakati chakamira sei chino chakamira sei chino chakamira sei. Rekai tigoona kana taonawo aiwa tinokonawo kunyepai kuti zvakamira sei kuti hwendo huno idina yawe heno. Rekai tirambe takazviringa nyaya iyoyo maMP yatoita kuti Fadzai Mahere naiyeka Makram waseke zvawo kutoti ndosaka takazvisiya izvi takazvitiza nokuti zvibe kana nzero izvozvo kunzi munoramba muchinoendesiwa koita zvinhu zvisina basa somaMP hwii kuita basa rokuchengetedza nokunhadzira mitemo yenyika. Pakanyangara kani ndipo unotoona kutoti vanhu vanonzara idina yawe ndo zviri kuita kuti nzara yawo irambe ichivatuma kuita zvese zvese. Rekai tione kuti hakira simonzora anobatora chero MDC wari kuti iwo wachaenda munyika mese wagotoitawo vanhu kuti wasimbe waende kobatana nawo mukuramba zvida kuitiwa namunangarwa zve2030 nokuchinja zvinhu zvobumbiro romutemo. Rekai tirambe tichipaona mhanduwe kuti panopera mushechere ipapo chedu tinoramba takandoringa tichinyepana. Kwai umwe waZANU-PF Charity Bhira kwai wapfa umwe wachenga uzorore murugare kana uririko rugare rwevanhu ZANU-PF ipapawo kwai agoitiwa gamba rodunhu rokwaibva. Tikaiti kuona kuti zvinoperera kupi. Wanhu wazhinji wari kuhwadziwa fani nokuti uyu anga ari kutepenyura nhau John Masuku kwai akatisiya wanhu vari kuramba vachindohwadziwa kuti wakomana murume anga ari munhu musvinu. Rekai tindoti mweya wache uzorore murugare. Kureketa kwanyasi uno pamagaba paita mwoto mhanduwe wagwarasha pokare gore rino gore rapfuura muri kuziva pai wakagwarasha pokare mwedzi wachiwabvu chai wobva wasaya kuti kohoko zviri kunyatsa kutekaira sei chii chiri kumboitika chii chinokonzeresa kuti zvidandi iri pariba ari kuziva. Asi rekai tigoramba zvedu tichiona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi chaiko tinoramba takaringa. Ipapawo pokare wanoringa nozvonama iyayo inopa wana mutambi wana muimbi mubairo yokuziva izvo vari kuita kwai yaburitsa mazita wanhu vari kuti ndo wanokodzera kupuwa mubairo gore rino. Wamwe wanhu waribe kufara ipapa Designer JT ari ndiye anonhadzira mbasha dzaWinkidi uya gonzi akoti ini ndakatoendesawo mabasa angu kunama ndichiti wandionewo kwai wakareka kana kundiringa. Asi mabasa mabodziyo ndakaendesa kuZICO muAfrica Awards ndikabva ndatoisiwa ipapa ndakutovhotewa kureketa kuti kunama kwehino kunama kwavari kuita kuti kuri kuita sei. Rekai tigoramba takaringa. TIMB inoringa nezvokutengesiwa kwefoja muri nyika yagototi hwendo huno wachatengesa foja wachapuwa zvikamu 40 kubva mu100 zviri izvo mari yokuAmerica musvo wayo. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichaitika izvozvo.
kambani yotongati ureti kuzimbabwe yagoti aiwa gorekai kushaya kuti tongati ureti kusouth africa iri kudhirika kunoku ticharamba takamira zvisvinu. Vanotadzaba kumira nokuti zimbabwe muri kumuriwa mari chaizvo zvisvinu. Rekai tigoramba tichiona hedu apa kwaburika kuti kwai mutumbi wageza kureketa kuno utori kugeza njanji kugeza mugwagwa izvezvi uchienda kunzvimboyo kusanyati kwai mutumbi wache wasimuka manhoko kuenda kunzvimbo yeBeitbridge uchasvika mangwana kweri kuseni wozopfuurira uchiendesiwa kusvikira aenda kusanyati kwache ndo kwaanga akawaka. Rekai tigoona mhando yekuti zvinoperera papi izvozvo. Wanoringana zvekutikaidziwa ko mari vachiferefeta Financial Intelligence Unit yeRBZ wagotoburika wakati wakomana kunotsika yaakiti vanhu yekuti kana wakuda kutenga zvinhu kunze vanobva vandoti iwe donditengerawo chakati ndokupira ngana wako mari ino inonzi pachirungu hawala. Pakanyangara ndozvaakiitika kaako. Kana muri kuda kundimora mari yekuti ndinzi kana ndinda kubhadhara madhora 20 ndofana ndine madhora 30 zvinobva kupi? Rekai tione kuti zvinopera sei. Iyoyi inokona inonetsa kuiti waibati. Rekai tirambe zvedu takaringama. Anonzi Warren Chiwanwa kwai ndiye aitiwa mabharani womukanzuru imomo. Rekai kuona kuti zvinopera sei. Zvino chimwe chero chazvichaita kuguta reHarare kana kuti hwii. Tawanda masvanhise haiwa ari kufadza kureketa kuno kwai agonzi pokare nowatambi wese womuScotland ndiye anoita useza uyu anoziva zvaari kuita ndiye atobva apuwa mutambi wokutamba mutambo zvomwedzi watabvayo kuti makorokoto ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno wakomana zviri kuhwadza. Kuno mumwe anoita kutyaira Bolt mhanduwe akagwarashiwa naanambavha. Kuno anambavha wairi wabatiwa basa ramubodzi. Dandemutande mhanduwe rakanaka. Izvi zvimakamera zvinoisiwa pamberi pemotika zvizvi aiwa zvisvino dai zvatoenderera mberi zvimadashcam nekutoti ndo zvaita kuti abatiwe iyewo wakapusawo. Kwai inonzi Mopane Copper Mine kuZambia yapfikiwa nokuti yatadza kuburitsa kuti wanhu wangani wakadzikira pasi kuenda pasi pokare wanhu wangani wakabenhuka. Imi kwaona pakatodando ibva waziva kuti paribe chisvinu chaicho. Rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoenda tinonga tichinyepana. Ipapawo pokare kwaika Cyclone Gezani ari kuuya paMozambique papa. Kwai panenge pakaita kunyangariwa ipapa. Rekai tigoramba tichiona zvedu kuti zvinenge zvienda nokupi tinonyepana zvakadando. Kambani Ford kwai pasi rese yajiwa manje nokambani BYD pakutengesa motika. BYD yatengesa motika dzakawanda kupfuura Ford nozvuru 200,000 units pachirungu. Pakanyangara. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Awa wochibhunu wakaenda kuAmerica wachiti kuenda kopotera hwendo huno wasvuuka manje. Wamwe wakutodemba makambani awagosiya ino. Wamwe wakutodemba kuti wakomana dai ndakaziwa asi ewo kamuseri koguwa kuribe munamato wakutoita kuchonera kuAmerica ikweyo. Apo wanzi wari kupuwa mari inondokwana kubhadhara pokugara basi huikiita zvakawanda zvawanga wajaira ino. Pakadari unotsumba ureketa kuti wakomana inini hangu ndandiribe kana kuvhiringika nokuti pari kunzi pano nyaya. Mumwe muzvina mamiriyoni wokuDubai akatanikiwa kana Epstein kuti aiwa aitoda mavhidhiyo apwere anenge ari kuita zvisvinu. Imi pakanyangara. Saka rekai tione kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Tinoramba tichinyepana nokuti kwanyasi uno
aiwa handini wenyu mhandiwewo nhau.